DP. Ndoda kutendawo mweya mutsvene wenzvimbo ino. Ndakauya pano ndichibuda mukaka 2021. Ndakatanga kubuda mukaka 2010 ndichibuda mukaka ndisina mwana wandaiyamwisa. Saka ndoda kutenda baba Magirazi wenzvimbo ino ndo vakandirapa. Iko zvino mukaka uchabudi, handisina mukaka uchabuda. Iko zvino ndatova right. Ndoda kutenda baba Magirazi, Mwari avachengete. Madzimba dzangu dzairohwa neshiri mahwindo, but iko zvino izvi zvakapera. Dzimwe dzainditevera, iko zvino izvi zvakapera. Ndakufamba ndakasununguka. Ndinotenda naizvozvo, ndotenda baba Magirazi zvikuru. Ndinongokumbira kuti Mwari varamba vachivachengeta, vautumbitsire mamwe makore mazhinji ekurarama pamusoro penyika, varamba vachibatsira vamwe pese pavanokwira nekudzika nengoro dzemoto. Mwari ndinokumbira kuti vavachengete. Ndakauya panapa ndichipenga mwana wangu ndobva ndarapwa ndobva ndapora. Ini ndinonzi Madzibaba Godfrey, ndinonamatirawo paLusaka kwaHighfield pababa Magirazi. Ndine testimony yangu yandoda kupawo. Ndichitanga kusvika pano, ndakasvika ndokuma ndasumudzwa nemweya ndikaprofitwa ndisina kubvunza. Ndikaudzwa kunzi ndakange ndainga nyaya yekunovaka makuva, asi vakasvika vakanditaurira nhau iyoyo. Vanditaurira kuti pane rufu rwakatarisana nemi mushure mekunge mapedza makuva iwayo. Saka ndokumva vanditi tikufanira kuenda kunoita munamato first mozoendenyi munovakira makuva. Ndokumva taita saizvozvo, chigayo ichocho chikumva chapfuura. Wepiri ndakauya pano zvakare ndichida kuenda kuSouth Africa. Ndokumva ndatosvika ndichida kuti ndiudze mweya kuti ndoda kuenda kuSouth Africa ndivakirwe muteuro. Vakambva vandiudza ndivo vega vakati aiwa, kwauroda kuenda uku uroda kutonourawa. Ende zveshuwa ndakange ndine vanhu vakanga vatondipromisa kuda kundiuraya nekuti taatanetsana pakuitirana basa. Ndokumva vandimisa, ndokumva vandivakira muteuro. Saka ndinoda kutenda naizvozvo nekuti tiri kuchengetwa, ndanunurwa kaviri kubva murufu. Saka ndinoda kutenda baba Magirazi, tenzi Michael, mweya mutsvene wepano paLusaka. Ndatenda hangu. Chekutanga ndoda kutendawo baba Magirazi vakandibatsira. Ndakarwara neurwere hwandaisakuzivisisa kuti ndaifamba sei. Ndakamboenda kuhospital ndikabayira majekiseni asi hazvina kuchinja. Ndikazosvika pababa Magirazi ndikabatsirwa. Ndakanga ndaakutofa, ndakufemera mudenga kubudisa mweya wokupedzisira. Asi ivo vakabheja vakati uyu kana achifa ngaafire pano, nhasi ari kusara pano padondo, kana ari kufa ngaafire pano. Asi nhasi ndinotenda ndiri pano, ndiri mupenyu. Zvodai ndakadzokera kumba nestate yanga ndave kana kuhospital ndaigona kuudzwa kunzi manonoka. Naizvozvo ndinoti baba Magirazi varambo vachichengetedza, vachiramba vachipfuurira mberi nebasa rehombe ratiri kuwitnesa mukurarama kwedu. Kuna vasati vatenda ngavambovatsvagewo wavaone vagutsikane kuti zveshuwa Mwari anoshanda nevanhu vake. Naizvozvo ndinoti amen.